nguva yekunamata, moyo unovawa, touya kuna Jesu ponesi wedu, nekutenda touya kuchishangu chedu, ora pawa makaneta, shakanaka kuwayo, mukuna mata, tinokomborerwa, ora pawa makaneta, shakanaka kuwayo, nguva yekunamata, tenzi oswedera, anetsitsi kunzwa vana vachichema, zvese tinozviisa pamakumbo ake, ora pawa akaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa akaneta, zvakanaka kuwayo, nguva yekunamata, apo vanoyedzwa, toisa kuna tenzi anobatsira, nemoyo wekunzwira, obvisa zvinetso, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo, panguva yenamato, tinomusimbira, zvikomborero zvese tinozviwana, mukusimbira iye, hamuna dambudzo, ora pawa akaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo. Makadi zvenyu boka reprayer band, vanhu vamunamato, notenda Mwari watisanganisa zvakare kuti tikurukure nyaya yekurwa hondo dzedu dzeupenyu huno. Tinodzirwa tiri pamabvi, nokuti shoko raMwari rinoti hatirwi nenyama neropa, asi nevabati nevane simba, nokuti tinorwa nemweya yakaipa yedenga. Saka isusu mabattles atinosangana nawo tinofanira kumarwa nomunamato. Tinovimba Mwari wangu akucheketai vhiki yose
kusvika pazuva ranhasi ratasangana, regai titenda Mwari vakazviitavo kutitungamira nekutichengeta mukati mevhiki yose. Zvakare nerimwe vhiki ratasangana naro, tinoda zvakare nyasha dzaMwari kuti vapindire. Ngatisamatei. Baba wedu ari kumusoro kudenga, mazviitei Mwari nenyasha dzenyu huru dzinoshamisa. Matisanganisa panguva yemunamato, nguva yakatinakira zvikuru, nguva yatinoisa mukumbiro yedu kwamuri. Chekutanga marada kutendai mazviita enyu, makatichengeta vhiki yose. Vamwe takafamba nzendo dziri kure tikadzoka, zviriko zvakada zvakaitika, asi ruoko rwenyu rwenyasha rwakabata. Tinokupai mbiri nokukutendai nokuti Mwari makatinakira. Tinamatira zvakare program yanhasi, tungamirirai zuva rose Mwari, mutishandure, mutivandudze tichifanana nemi. Vhiki yatakachasana naye Mwari, hatigoni kuzvitungamira toga, hatigoni kuzvichengeta, hatigoni kukunda hondi dzedu toga. We submit ourselves into your hands. Kuti Mwari titungamirei, mutiitire nyasha, mutiperekedze parwendo, pakubuda Mwari ivai nesu, pakudzoka ivai nesu, murwendo rwose ivai nesu. Nezita raJesu Kristu muponesi wedu tonamata. Amen. Toda kutenda mukati mezuva ranhasi, toda kunamatira nyaya yekarekta, nyaya yeunhu hwedu. Takanyanya kunangana nezvivi zvinotinetsa, zvaunotoziva kuti izvi Mwari haadizvi. But mukati mezuva ranhasi, tiri kuti Mwari pindirai, mutiitire nyasha, mudemonstrate simba renyu rekutipa total transformation pamararamiro. Mukati mezuva ranhasi, regai titarisa pana Romans chapter 7. Nemhaka yekuti dambudziko rataita semaKristu, zvimwe zvivi zvacho source of revenue, ndo matinoona mararamiro ezuva rimwe nerimwe. Umwe kunzi apfeke zvivi, umwe kunzi adya, anowana source of living yake, mararamiro anoita zuva rimwe nerimwe, nemhaka yekuti anotenga atadzira Mwari kuti agone kuwana chekurarama nacho. Regai tiverenge pana vaRoma chapter 7 pavhesi ya 14 kusvikira pavhesi ya 21. Munyori anoti iye, nokuti tinoziva kuti murayiro ndomweya, asi ini ndiri wenyama, ndakatengeswa pasi pezvivi. Nokuti zvandinoita handizvizivi, nokuti zvandinoita hazvizi zvandinoda, asi zvandinovenga ndizvo zvandinoita. Kana ndichiita zvandisingadi, ndinobvumira kuti murayiro wakanaka. Zvino handichini ndinozviita, asi zvivi zvinogara mandiri, nokuti ndinoziva kuti mukati mangu, imo munyama yangu, hamugari chinhu chakanaka. Nokuti kuda kuripo kwandiri, asi kuita zvakanaka hakupo. Nokuti zvakanaka zvandinoda handizviiti, asi zvakaipa zvandisingadi ndizvo zvandinoita. Zvino kana ndichiita zvandisingadi, handichini ndinozviita, asi zvivi zvinogara mandiri. Naizvozvo ndinowana murayiro uyu kuti kana ndichida kuita zvakanaka, zvakaipa zviripo kwandiri. Saka unyore bhuku ravaRoma ari kutsanangura dambudziko raainaro rekuti munyama make mune zvivi, mune mudzi wechivi unokonzera kuti chekutanga aite zvaasingazivi, chechipiri aite zvaasingadi, chechitatu ashayiwe simba rekuita zvakanaka zvaanoda kuti aite, asi anopedzisira asagoni kuzviita. Tiri kurarama mazuva ekuti munhu anoziva chokwadi chese, anotozviziva kuti kuitwa small house Mwari haazvidi. Fees yevana anoiwana nokuti ye small house. Paanogara anobhadhara rent nokuti ye small house. Transport yevana vanenitsa kuchikoro, source yacho revenue ndeyekuti iye anofanira kutanga atoita upombwe kuti agone kuwana chekudya. Saka mungamutsanangurira zvese zvokuti upombwe hwakaipa, anozviziva, asi chaasina isimba rekuti no to sin. Umwe kuti anzi adye mangwanani anhasi, inyaya yekutoti nezuro akaenda kunoba,
revenue yacho kwaanowana source of income zvivi. Saka tiri kuti Mwari tine hama yedu iri kurarama upenyu hwaasiri kuda. Umwe akatoniteerera izvezvi, hana yake yatorova izvezvi kuti patinditi ndikurewa apa kuti 5 years dzese dzadarika idzi kwaari kuwana mari, kutori neumwe mudzimai saiye anogara aine misodzi achiti Mwari, murume wangu akatorwa nemarwei, iwe ndiwe marwei angu, but newewo ropa raJesu rakayerera kuti ugone kuwana simba rekukurira. Saka ndonyaya toda kunamatira nhasi kuti decision wakaita kare chausinayi simba unotozviziva kuti izvi zvandiri kuita izvi hazvisi right, zvakaipa pamberi paMwari. Umwe anotogeza mangwanani kuti anowana kurarama nekuita zvivi, unotozviziva kuti izvi zvandiri kuita izvi imari yebribery, kuti ndiri HR asi mapinzira ndoita vanhu, kwandoshanda ofisi yangu ndoinopa vanhu mabasa matenda, but handingopi munhu asina kubhadhara pamusoro. Wararama mazviri 5 years 10 years zvekuti situation iri pana varoma izvi yakuraramika mauri kuti zvakanaka zvaunoda kuita haugoni kuzviita. Saka prayer point yedu yanhasi ndeyekuti iwe uwane simba rekurega nekukurira zvivi. Pamwe pacho zvotoda kuti manhero anhasi urare nenzara kuti mhangwa dzezvivi dzigone kuvharika mauri. Saka tiri kuti Mwari tibatsirei mukati mezuva ranhasi. Prayer point yedu tiri kunamatira unhu hwedu hwemararamiro ayo atinoziva atinoita asingadi kamwe naMwari. Une hama dzakawanda zhinji mumabhururu akatokuudza kuti nengi chamwari mararamiro auri kuita Mwari hauzidi, but ukavapindura uchiti ndodini paripo panoraramira vana vangu, ndo panobva maschool fees, ndo panobva mari yerent, ndo pano pekuti ndigare. But nhasi tiri kuti Mwari taidipi rekupa mwana wenyu simba rekuti no to sin, zvakare nekuzarura mukana wemari yakachena. Tiri tozera vana vaMwari, yes, umwe wacho haana benefit yaanowana pazviri, but anongorarama ari muzvivi. Umwe wacho chikafu anacho zvese akatosiyana neuyu, kune mhando mbiri dzevanhu. Umwe ari kuti ndipandoraramira, but umwe ari kuti haiwa apa sipo ndini ndinotofinanza, haisiyo source of income, but ari kuda simba rekurarama akachena pamberi paMwari, zvokuti pfungwa dzake guilt conscience mumwe mhosva yake yesi chivi kuna Mwari, ende zvakare kumapurisa kukangonzi kune operation hana yake inotorova. Ari kutongorarama, regai ndikuudze mwana wamai vangu, chaita kuti urarame usiri mujeri kusvika panguva inoyi inyasha dzaMwari. Vava vakamirira zuva rakaita sanhasi. Saka inzwai mwana waMwari, simba riripo. Kwoita vamwe vakurarama ari malesbian, magay, mai vakavazvizivi, baba vakavazvizivi. Dzimwe pada iwe utori murume mugay kana kuti uri kudzimai mulesbian, partner yako haizvizivi. Hazvire kuti kana muchitsvagirwa marights nenyika ino zvinofadza Mwari, chivi munhu waMwari, but uri kuti ndinoda simba rekukurira mhando yechivi chakadai. Umwe basa rake ndire kutengesa mishonga inobvisa vanhu pana Mwari. Anonyatsoziva kuti zvandiri kuita izvi hazvisi right, but ndombandorarama napo. Umwe wacho anotengesa zvinhu zvinopinza vanhu muzvivi kana kuti maaddiction. Tikutaura vanhu vanotengesa madrugs. Iwe hautori madrugs, unozviziva, hautori madrugs, but wauri kutoresa madrugs uri kupushidzira mwana waMwari kupinda muzvivi. Ehe, zvine mari yakawanda, but hazvina ruponeso. Tiri kuti mukati mezuva ranhasi, Mwari tipeiwo simba rekuti tigone kukurira zvivi
nemasources azvo nehonzero dzazvo. Saka tokunamatirei mukati mezuva ranhasi? Number 1, tova kunamatira hama yedu ari kurarama day to day living nemari inobva mukutadzira Mwari. His or her living comes as a result of sin. Kuti ararame anofanira kutanga atadza obva abhadharwa. Toda kutsvaga vanhu vakafanana naMozisi anoti hazvibatsiri kufarira kurarama muzvivi kwenguva duku. Zviri nani nditambure nevana vaMwari. Ndo statement yaMozisi paanobva mupalace. Akaona kuti yes, ndiri mupalace, ndigere tachata, ndigere zvakanaka, but at the expense yavana vaMwari. Number 2, umwe ismall house. Anototaura izvezvo. Patichapedza tikatitaurei tibatsirane Mwari atipe kudzikinura, atisunungure kubva mumusungo wezvivi. Utori muranda izvezvi nemhaka yekuti fees yevana unewana because uri small house. Chikafu chako nechevana unochiwana because uri small house. Rent unewana because uri small house. Ende murume wacho munhu akabva iwe wakabva handina basa nazvo kuti unewana vako ndowachengeta. Haizi testimony chivi. Unofanira kutendeuka mukati mezuva ranhasi. Mwari vakupe simba rekuti no to this. Vamwe vacho vari mukati meadultery, vamwe mastreet, vanoita zvemastreet, but tikuti Mwari ngaakupe simba rekukurira chivi. Zvekutaura panapa navaroma chapter 7 mukazoverenga painoperera inobva yati Mwari ngaatendwe. Pavhesi ya24, ndiani ndiri munhu ari pakutambudzika, ndianiko uchandisunungura pamuviri worufuro? Mwari ngaavongwe naJesu Kristu Ishe wedu. Naizvo zvino murangariro ndinobatira Mwari. Saka Bhaibheri riri kuti tina Jesu ane ropa rakayerera, anogona kukusunungura, anogona kukupa deliverance, kukubvisa muranda womukurarama muchivi chauri. Umwe anotora nepost kuchechi, but anorarama ari muzvivi. Double. Mwari ngaatibatsire tigone kuva nerepentance inouya nechomukati momuviri, nechomukati mukati memwoyo, haanedi zvichitipupurira zvakanaka pamberi paMwari. Then vamwe vari mulesbianism, vamwe magays, they are in good and regular standing. Vamwe muchivaona so, but their private life, it's only known by God. Mukati mezuva ranhasi tiri kunamatira simba rekukurira zvivi zvemhando iyi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, Mutsvene waIsraeri, Mwari akatendeka. The Lord God, who is merciful and gracious, long suffering and abundant in goodness and truth, keeping mercy for thousands. Panguva ino Mwari Mutsvene waIsraeri, ndakuisa vana venyu mukati maoko enyu, vanorarama muzvivi on a daily basis, but ivo chiberekerwa havana simba rekupukunyuka pamusungo wemhando yakadaro muruoko rwaSatani. Vanozviziva, vhangeri vakarinzwa, asi havana simba rekuregera mararamiro anopesana nemi. Tambanudzai ruoko rwenyu rwenyasha Mwari, uvadzikinure kubva mukati meupenyu hwavari kurarama hwakaita sevowo. Upenyu hunosemesa denga, upenyu hunosemesa nyika ino, upenyu hunosvibisa nokutukisa nyika ino. Vamwe vacho Mwari, zvakonzera kuti vange vari muzvivi zvavari inyaya yeurombo, ndopavanoraramira ipapo. Mwari, vharai that source iri evil, muvape simba rekupukunyuka pakadaro, mugovapa a clean money that comes from your blessings, nokuti muri baba vedu. Vamwe vacho Mwari vari muzvivi kuti vawane kurarama, asi Mwari vapukunyutsei zviri kuvadonzera kuzvakaipa, Mwari vadonzere kumuchinjikwa, nokuti muri baba vedu. Vamwe vacho Mwari magays, vamwe vacho malesbians, havachina simba mukamavari rekurega, asi Mwari mune simba rekutambanudza ruoko renyu runera. Mudemonstrate Mwari, that's the greatest miracle, to deliver your people from sin. They believe, they are crying for help. Zviratidzei Mwari mukati mezuva ranhasi, muvaitire zvakanaka,
vamwe wacho Mwari vanorarama muzvivi nokusaziva. Havatozvizivi kuti the way of life they are living, it's evil, it's sinful. Varatidzei musvindudze meso avo Mwari, hana dzavo dzirove, vagone kupukunyuka mumusungo worufu, muunapwa hwokurarama mukusateerera Mwari, vachiteerera wakaipa. Ishe wokudenga, zviratidzei mukati mezuva ranhasi, nokuti muri Baba vedu, nezita raJesu Kristu muponesi wetonamata. Amen. Toda kutenda. Panguva ino zvakanaka kuti titumire maprayer request setsika yedu, nemhaka yekuti tinofanira kutakurirana mitoro pamunamato. Tinofanira kubatsirana kurwa hondo idzi. Zvombo zvehondo kumukristu munamato unopedza zvose nekugadzirisa zvose. Saka paprogramu ino makasununguka kuti pese pamunoionera, send your prayer request. We share on this platform. We pray for one another. Saka namba dzatinotumira maprayer request i263 775 460 175. 263 775 460 175. Just write pamunotumira pa WhatsApp kote prayer request ye program ya 9 mangwanani. Toda kutenda. Saka mukati mezuva ranhasi ngatirambei tichinamatira hama dzedu dziri kustrugula. Unonyatsoona kuti hama iyi mararamiro ari kuita, yes, ari kuwana ake eliving zuva rimwe nerimwe rakasikwa naMwari, asi paari kuwana raramo yake pane kutadzira Mwari kuri mukati bako. Unonyatsozviona umwe wacho unoona kutomutsanangurira otodhifenda, aiwa munhu waMwari ngoti wasunzwisisa, tarisa apa, tarisa apa, tarisa apa. Izvozvo zvinopesana netsika dzaMwari. Umwe wacho anotozviziva kuti ndo mararamiro andokuziva kuti nyika yakaoma ndodini. So tikuti seboka remunamato, Mwari ngaatibatsire azarurire vana vake mukana wekuti vagone kurarama zvakachena pamberi paMwari. Iyi nyaya iyi inogona yakusaparidzwa, asi iri very critical, yekuti munhu zvese zvaari anozvirarama, anozviwana as a result of sin. But Mwari ngaatendwe, nokuti Baba vedu vakatendeka, vanogona kutidzikinura mumasituations akadai, ovapa a clean source of revenue, clean source zvokuti anorarama asina guilt conscience, nemhaka yekuti zvivi zvinosvibisa ndangariro dzemutendi. Saka ngatinamatire even isu vacho vane source inonzi iri right, ngatirambe tichinamata kuti Mwari arambe akazarura apo patinorarama napo, kuti tigone kuramba tichirarama from that clean source. And also remember to pray for those vari masituations ana addiction. Mwari avasunungure, Mwari avaitire zvakanaka, nokuti ndibaba vedu. Saka ngautipinde zvakare panguva yemunamato yekuti Mwari tibatsireiwo, timutsireiwo my helpers anogona kubatsira such people. Umwe anogona kutotaura kuti pastor, izvezvi handichadi apa, handichadi kuramba ndichiraramira muzvakaipa, but haana pekutangira, haana chekuti agone kuva nestartup. So we also need to pray for that opportunity. Kuti Mwari, may you send my well-wishers who are willing to extend their hand, kuti munhu angachararama rendi achibhadhara nezvivi, wambopihwa pekugara, Mwari achimugadzirira another alternative yekuti ararame a clean life isina kuviolata maprinciples aMwari. Zvinogoneka. Where there is a will, there is a way. Saka we want to pray for those opportunities kuti Mwari tazarura mukana tisori nawo decide izvezvi vanoti mararamiro andanichitaya Mwari hamadi. Want to pray for them kuti Mwari avazarurire mukana wekurarama nenzira yakachena. We also want to pray for those who finance evil, kuti Mwari taure navo vagone kufinanza zvinhu zvakachena, vagone kufinanza vhangeri. So Mwari vakapindira zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ngatipindire pamunamato tichiisa vanhu vakadai muruoko rwaMwari. Ngatinamate.
Baba uda kumusoro kudenga. Ndakutenda Mwari nenguva ine munamato mangwanani. Kumbira kwedu mutsvene waIsraeri. Tine hama dzatichirarama vakanzwa shoko renyu. To turn away from living from a source of evil. Kuti Mwari zvese zvavanga vachiwana mari pazviri zvinopesana nemi. Rava not business Mwari. It's advancing the kingdom of the evil one. Asi mutsvene waIsraeri. May you speak with them. May you provide a source of living. Taurai nevana venyu Mwari. Vane space pekugara. Vagone kutora those people to provide them with free accommodation up until their life is stable. Dear Lord, we also want to pray for those who are in darkness, who sponsor evil. Mutsvene waIsraeri. Kumbira kwangu Mwari. May you speak with them faith. Vasangane nemi. Sekusangana kwamakata na Paul so akatera mchinjikwa. Vagone kufinance zvinhu zviri clean. In this world Mwari. Cinema projects are viable, are clean, are not glorify mbiri asina financing. May you speak with those who have got misdirected finance yekufinance zvakaipa. Vagone vane hana dzinorova kuti support nzira dzakanaka, nzira tsvene. Tungamirire Mwari. Makauti mukati mesora nhasi tikuchemera macharacters edu kuti mutitungamire, mutiitire nyasha. Nezera Jesu Kristu muponesi wetunamata. Amen. Toda kutenda Mwari kudenga akukomborere, akuitire zvakanaka. Tonamba tichikurudzirana sevana vaMwari kuti ngatirambei tiri pamunamato. Kana ukasangana nehondo yawasangana nayo, let's share, let's support one another. Nemaka yekuti ndiyo yoga nzira yatinogona kushandisa semakristu kuti tigone kusvika pakukurira. Nemaka yekuti munamato ndiyo yoga nzira yatakapiwa naMwari yekuti tirwe nemuvengi uye nekuwana kukurira. Rege tinamati kuvharira program yedu. Baba uda kumusoro kudenga. Ndakutendai Mwari mazviitenyu nenguva yemunamato yamatiwanisa. Ishe kudenga tipewo simba. May you pour your Holy Spirit upon each and every one of us. Tigone kuwedzerwa simba rekutaura nemi, simba rekukurira, simba rekuramba zvivi, simba rekuva nesacrifice yekuti zviri nani Mwari tichaiwa ice cream asi tichiteerera nekufamba munzira dzenyu. Tibvisei Mwari kufarira mari yezvivi asi tipewo kutendeka kwakaperera. Tisimbisei paprogramu dzemunamato. Nezera Jesu Kristu muponesi wetunamata. Amen. Mwari kudenga akukomborere, akuitire zvakanaka. Tisangane muchikamu chinotevera. Thank you so much. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura. Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma. Jesu aponesa, tumiranyi panyanza. Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi. Jesu aponesa, imbanyi wazvitsuwa. Kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa. Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo. Jesu aponesa, neupenyu nerufu. Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa. Moyo unodamutsa, imiranyi paguva. Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa. Numakonde linga, miore kukurira. Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu
Jesu aponesa, kuti nduti dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa. Mumakoreninga, miorwe kukurira. Jesu aponesa, daidza kuponeswa. Mumakoreninga, miorwe kukurira. Jesu aponesa, miorwe kukurira. Jesu aponesa, miorwe kukurira. Jesu aponesa.